Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noitama. Timu yangu ndepi muguda si tadzoka zvakare zvikupisa na skimbo. Basa tapinda pane zvanasi zvirikupisa timu yangu. Mungo bayo button subscribe. So that misare panchi zvinenge zvichiitika zvirikupisa nditi. Saka chitopinda munyedu yanasi. Chane nyeda ngachibotora ya Soldier Love. Yanchi Soldier Love anza akatadza kuperforma kumangoma eku Cape Town mushure mekuchinzi ye Soldier Love angazobata madrugs akamutaka kuti aisazati chichikuitika. Saka zokwanisa kuzobata timu yange iriko ne timu yachoita zvinhu kuti zvakafamba sei kuti bobo zeri anditi then team yapetoro chaiwa zvinhu zvakaitika pana panze kuti Soldier Love akachorongwa tsiridzo and azoita video yakashitaura zvakare kuti chichakaita sa performance nyaya madrugs asinya ichi achaura eka kuti akachorongwa tsiridzo iro baware fanda kuvhura na 12 iwe vakunomutora zvuma past 11 saka pana ngoene umbowo uzere zvinzuro yemeka Soldier Love chibaba chitaro Mafans musabuke chibaba chafitsanangurira pachena kuti aiwa inini ndinozomboitswa zvese zvemadrugs amene zvapa nekupi zvinzuro yemeka keep on subscribing zvekupisa na skimbo. Greetings to you people, this is your boy Soldier Love Makuru and Ngbendeza, and I just want to confirm on the issue of this show that's being talked about on social media of me not performing at the show in Cape Town that was scheduled for 31 October, Saturday, last night. I was here on Thursday, and I was where my promoters left me. This show was promoted by Mad Boys Promotions, Wop and his family. If you recall, I was supposed to be by myself on the show, like in April. But because of the COVID-19 pandemic, we had to adjust. And now, this is what happened. I couldn't perform because they came to pick me up at 11 past 12 midnight. Yet the club was supposed to be closed at 12. So now, because they're Jammaster and Pumako and Popton, they just wanted to use me to gather people so that they won't pay me back my money. And it's not even about money. Money is not the reason why I didn't perform. The reason why I didn't perform is they miscalculated their times. They know this lockdown with regulations that we have to follow. So now they left me at a hotel where they booked for me. I ate the food they bought for me. I was doing what they wanted me to do. Now the fans think it's my fault because I couldn't play. You see? So I don't have much to say, but I don't go to Anu. So chakanta sakuriza. My promoter akazontora 11 past 12. Ivo vanzi bhara avo rinovhara na 12. And vanhu vakatsamwa vakati Sauro atanga. But hapana chandakatanga. Ndatokusuwa. I miss my fans like my mom. Like the way I miss Tembeni. Hapana panekatadza. Kuya kuzokuimbira ndakusuwai kudai. Saka I just want to clear the air. These guys, they are just starting promoting. Itori first show yavo. So I don't know kuti vakazvifambisa sei, but ndakauya kuno kumusi Thursday. Vakandigarisa pavakandigarisa ndo vakatondigarisa. Pahotera ndo vanotondiisa pavanondiisa. Ndo vanotouya kuzonditora kana vakuda tiende kupi kunoridza. Asi vakauya na 11 past 12. Enda ndaucomplaina. Ndabva ndapinda mumota. Tatasvika zvichinzi mushini wadzimwa. Saka ndadati mundiregerere kuna aya vanotsa ndozati panoshandiswa kaskiri kake kunzi mwana wasitembeni imboko irombe ndozvaanoita hazvisiri izvo zvakaitika. Handina hangu zvakawanda zvekutaura, but I just want to apologize to my fans kuti I'm sorry for what these guys did. They are business people. They are not entertainment people. They will be doing business while we are entertaining. So I hope you guys are going to understand. I'm going to make it up for you soon. I'm going to organize my show as I always do. I hope you guys are going to understand me. And I'm sorry deep down, wholeheartedly. I'm sorry to my fans. They will keep down. I'm not going to because promoter. Akauya hake na 11 past 12. Zontora. And akuramba kutorwa. Ndapinda mumota. Svisvika pavenue kanzi bhara vhara. Vaizviziva ndozvichaitika.
vavati vanhu vanokika vanhu vaimbe. Ana Jamasta ndo akatozokika Mike nezuro. Ndinotenda. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama.